Ko wakatsvagawo chinhu chidiki chekukumbirisa zvinhu naitoni. Pese paunozokumbira something unondisiya munzara. Dira rizare. Haiwe. Zvakwana. Thanks. Anyways, iwe mira. Tine zvinhu kubvunza ubva kudhara. Ndiri kunzwa nempiri kunzi uri kudya mukadzi womunhu. Haya, ndine vamwe madha vandiri kudya, so she's happy and I'm happy. We are both happy. What do you mean you are happy, mfana wangu? Usiyana nevakadzi vevanhu. Unozoti vanhu vari kugadzirwa nerukawo mukati umu. Kana imimi muri munhu wekutoti ndakakura nemi, saka hamuna kana mushonga muziva kuti ndichonzanzi muri type yekutoti mungatogadzira mukadzi wenyu nerukawo. Kweni ndakwana papa ugonotara uri kundiita example. Because wangu ndakasota. Wangu ndakasota. Wenyu makagadzira.